Ndosaka Mudhara vaitaura paipai vachiti inini ndichirova marovero andiri kuita nekune rimwe side, imini itai build out one nation, chimbopwanyai pwanyai magroups nemazita emaorganization, pwanyai mu build one nation, muite youth ine simba. Kulient TV atibatike zvechobu Kulient handiti unozviona manje kuti mabhuru ariko, but kune bhuru rinenge rine nyundwa. Vambofudza mombe remufana wami tichibvunzika isusu tinokuudza kuti zvakamira sei zvinofamba sei. Kana wakambofudza mombe, panenge pane tumwe twumabhuru nemamwe mabhuru, asi pane rimwe bhuru raunozoona rinenge rine mavanga, rine nzeve dzinenge dzakabvaruka, rine kumeso kwakanyangara ende rine nyundwa. Apa ndiri kudescribe comrade Bombshell rine sigeza ibhuru rine nyundwa riya ndikutaurira, wanzwa? Ibhuru rine nyundwa hariite zvekujuma, rinoya straight. Yeah. Mudhara achitanga kwepanapa pasocial media panapa akatanga kutaura kuti inini handisi kuuya kuzokuzombopoterera, ende zvese zvaiita step by step aigara ataura. Nanhasi anogara akuudzai kuti aiwa nhasi ndichataura, ende mirirai zvandichataura nezvazvo, ende anobva auya obva azvitaura. Handizvo zviuri kunzwa kuti kuri kuzhamba vanhu, kuri kunzi kumabharaki kwakapwanyiwa. Information imwe ikazvomorwa handiti uri kupaona. Vanhu veZANU-PF zvigananda zviya zviya vanopretenda kuita kunge zvinhu zvavo zviri bo. Vanhu vaya vakangwara, vakasiyana nesu vamwe tinoti kana zvinhu zvikaipa tinobva tatanga tazoremerwa. Vamwe maakutanga kunongedzerana, vamwe maakutanga kutonyombana. Haiwa. Vanhu vaya vakasimba, and propaganda yavo vanogona kuoperata mairi zvakanyatsonaka nekuti they are now professional. Vakabva nayo kudhara ende yakavarera, yakavasvitsa pavari nhasi paya kuchembera kwese kwavaita kuya inyaya yepropaganda yavo yavasingagone kusiya. Handiri kupanzwa. Mudhara acharamba achizvitaura zvese, chero vanhu vakazoya panapa vachishora kuti ari kutaura chete, Mudhara achauya panapa achizvitaura zvese. Ndinogara ndichitaura kuti nini, sei musingambozvibvunze kuti nhasi akataura chinhu, mangwana munomuka makutoona mafurutsu acho. Manje Mudhara akataura akati vakuru vemasoja vakatengwa, ndosaka muchiona masoja amuri kuchemera aya achiita sekutenderera panyaya dzavo, muchichema nawo. Hazvisi kureva kuti vari wrong, muri mese nemasoja. Vamwe venyu vari kutochema semachemero amuri kutoita, ende vane chido chekutokuprotektai nekuti ndizvo zvavakasaina vachipindira basa. Asi nekuda kwemachannels anoteverwa, kune maprocedures echiuto anoita kuti mumaranks nemaranks ndimo munobva command yekuti masoja vanofanirwa kuitei kana kuti voita sei. Saka imo mukaramba muri frozen, vanhu vanoona sekuti masoja haana chekuita. Anenge ainacho chekuita, but vanenge vari pasi pemutemo, nekuti havagone kuita zvinhu vari kunze kwemutemo. Ndosaka uchiona kana musoja pachezvake individually akanga aona kutoti no, inini zvinhu izvi zvakundiremera, zviri kundinonokera, anotongotiza basa racho obva aenda. Ndozvairehwa naMudhara paya, nekuti anenge achiziva kuti handina support kana rubatsiro rwandinogona kuwana rwekuti ndinogona kuita kuti zvinhu zvichinje within a blink of an eye. Handiti uri kupaona. So then Mudhara achiuya paya achizotaura nekufumura vanhu vese
vakatengwa, kuti kune vakatengwa mumasoja. Ndosaka muri kuona masoja akaramba akaholdwa. Ndo nyaya yacho iyoyo. Izvo zvitakunzwa kuti mumwe munhu akavhomorerwa zvakavhomorwa muofisi, makavhandalizwa, obviously kutorwa kwezvimwe zvinhu zvine information yekuchengetwa kwemukuru. Handiti uri kupanzwa. One of the guys vari pedyo nemukuru, kureva kuti mafruits ezvinhu zvakabva kutaurwa naMudhara last week but one abudikira kuti chimwe chacho chiganandai chiri kupiwa mari chichidya chega kuamichi, wapfana vava kutotanga kutochiataka. Tiri kuenda, aiwa hatichiri kutofamba, hatisati tatanga. This is the beginning baba. Vachatiza vega, vachamhanya zviri legendary. Chavari kungogona chete ndechekupretenda kuita kunge zvinhu zvese zviri bo. Hakuna chinhu chiri bo uku. Ndikutaurire. Hakuna chinhu chiri bo muami macho, hakuna chinhu chiri bo. Hazvisi kutombofamba bo kumapurisa, hazvisi kufamba bo. Usambovharwe zvako, musavharwe vana veZimbabwe. Ndosaka Mudhara vaitaura paipa vachiti inini ndichirova marovero andiri kuita nekune rimwe side, imini itai build out one nation, chimbopwanyai magroups nemazita emaorganization, pwanyai mu build one nation, muite youth ine simba. Handitika nekuti mimi vechidiki, mimi ndimunogona kuchinjisa zvinhu zvenyu zvamuri kudai mimi. Saka ndo nyaya iripo. Saka ndo zvinhu zvatasarirwa isusu chete. Handiti uri kupaona. Ndo zvatasarirwa chete kuti tiite isusu, tobva tatoziva kuti ZANU-PF Game Town. Handitika. Ngatimbomirai zvese izvo zvekuti hanzi chichi. Vatungamiriri vanoita zvekusarudzwa vachiiswa nevanhu. Kana paine anenge achirambwa anorambwa zvakanyatsokunaka zvisina hondo mukati kana kutukana. Handiti panenge pachitaurirwa pachibuditsiranwa madetails ekunzi aiwaka uyu hakodzere kupinda apa nekuda kwethis and that. Handiti tichizvitaura zvese izvi tinenge tichizvitaura takabatana. Handiti uri kupaona manje kulienda. Saka ndo chinhu chatiri kufanira isusu tisatosara mumashure. Mudhara ari kufamba, haasi kumira. Isusu we are very far much behind. Ngatibatanei. Inini handisandagutsikana nekubatana kwedu. Mundiregerere zvenyu macomrades nevana vese veZimbabwe. Vati inini kubatana chechekwa handisandagutsikana. Tinofanirwa kuva strong, tite vanhu one. Kana kuti tite munhu one. Mumamillions atiri tiite unge munhu one. Handiti. Chataurwa nemumwe anenge achingoti yes. Mumwe achipanidzira, mumwe achiwedzera achingoti yes. Titaure nyaya imwe chete yekubvisa vakuru nezvigananda zvavo. Handiti muri kupaona. Intelligence ichishanda nemashandiro airi kuita. Vanotorerwa zvinhu, vachitorerwa zvinhu, maofisi avo achipwanyiwa, information tichitora. Handiti muri kupanzwa. Vanenge vaharaswa, nyorai mazita evanhu pasi, muchititumira kumagroups. Handiti muri kupanzwa. Tiri kuda mazita evanhu. Tiri kuda mazita evanhu vari kutungamirira disruption yemamovements edu ese atiri kuita. Atiri kutaura isusu. Tiri kuda mazita. Nekuti mamwe ariko. Handiti muri kupanzwa. Saka kana muine imwe information ngaibude. Vanhu kurumidzai, mhanyai mupinde mustruggle. Handiti muri kupona. Tive one nation kuti tigone kuva nesimba. Nekuti zviri kuti wana Mudhara zviya ari kuitira kuti isusu tive nesimba rinopfuura rezvigananda. Simba riri kudzosirwa kwatiri. Ivo vachasara nemari yavo asi vasina kana nesimba. Handiti mazvinzwa. Nekuti mari vakaba kudhara. Saka vanofanirwa kuti vasare nemari yavo asi simba vachisina. Vanofanirwa kuti vave nesimba, vave nemari. Vanofanirwa kusara nemari yavo yavakaba kudhara. Simba redu isusu ngatiritore back. Zvese zviri kuitwa naMudhara zvezvia kuda kuti isusu titore simba redu back. Ndosaka Mudhara akataura kuti aiwa imimi kuti mutore simba renyu back, imimi munongobatana chete. Munongobatana chete muchazonyatsokuona kuti zvichamira sei. You still remember that day Mudhara achinyatsotaura akati no.
achitaura straight direct to Emerson Mnangagwa achiti uri kuzviti iwewe uruda kuona, saka iweweka chinyatsokumira uone kuti uchapapfa ende uchazviona uri mupenyu usingarware ende uri fiti sezvauri izvozvo uchinyatsokupabva. Handiti mapadzwa anobviswa sei mudhara uyu? Anobviswa nekubatana kwedu isusu, anobviswa president uya nekubatana kwedu isusu mudhara Mnangagwa uya. Handiti mazvinzwa sezvakataurwa navageza unzi aiwa imi mubatanai chete, handisi kuda kuti mubate pfuti, handisi kuda kuti mubate shamu, handisi kuda kuti muvhandalize zvinhu muchipisa zvinhu muchiita violence, handisi kuda kuti muite noise kana mvonga kwete. Ndoda kuti mungobatana chete muite vanhu vamwe chete munyika yenyu yeZimbabwe. Chimbosiyanai nezvimwe zvinhu zvemapatizi nechichi zvinozofanirwa kuti zvizotanga kuzomutsidzirwa kumashure, asi tambova chinhu one, tamboita vanhu vamwe chete. Ndo zvaari kutaura mudhara. Saka isusu ngatiite izvozvo, nekuti iye the more achishanda isusu tingafanirwa kuti tiite build up our nation inofanirwa kunge iri strong, tive nerevolution yedu inenge iri sufficient, isina kana zvimwe zvinhu kana isingade kana kutomborikwaya help kubva kune vamwe vanhu kana kuti chichi zvekuti tikataura kuti hey aiwa kana nemiti inofanirwa kuzunguzuka. Handiti mazviona tinenge tichitaura ne1 voice tiri mamillions. Handiti mapaona manje ndo zviri kungodiwa chete izvozvo, ndo zvinhu zvishoma shoma zviri kudiwa chete kuti tigone kubvisa rejimu iripo iyi. Maita zvenyu vano veZimbabwe, maita basa.